So today I'm ready to go jogging anyway. I'm almost ready to go jogging. But I thought I should just do this live. Um right. Get there. Right. I think as you can see the title um can be interpreted differently. Uh, okay, since I usually talk about relationships, let me start with this. Right. Paranoia in relationship. Right. If you are paranoid in a relationship, why but not only paranoia? Do you know that one day your paranoia could come true? Right. There's a famous saying that what you say with your mouth will always come to pass. I know that saying. Job, the oldest book in the Bible, Job wakamboti rimwe zuva aigara achingofunga kuti vana vake vangangotadza, saka aigara achingopirira achiita zvipiriso just in case vana vake vatadza, and eventually vana vacho vakatozotadza. Wakagara uchifungira kuti murume wako anohura, murume wako anohura, murume wako anohura, murume wako anohura, uri wrong. One day unogona kumuwanikidza achihura, ukatofunga kuti anga agara chure zvimaya, yanga iri paranoia yako. Where am I going with this, guys? A dead clock. Do you know a dead clock? If I remove the batteries now and my clock remains like this, do you know, dead as it may be, it's correct twice a day. Kana yakati 12 na 6 yakafreeze yakadai, ukauya ukaicheka na 6 o'clock, unofamba uchiti wachi inoshanda wena, ndaenda na 6 o'clock exactly ndikaona wachi ichishanda. Wachi inoshanda, vanhu vaiti wachi haina battery, inoshanda, ndaenda na exactly 6 o'clock yairi correct. Yes, just because kuchechi kwawaenda kwaparidzwa one thing chiri correct, it doesn't mean kuti zvese zvanoparidza zviri correct. And also, just because imwe chechi anonzi is a false prophet, zvese zvari kuparidza zviri false. Let me tell you, in the Bible kune vanhu vaive ma-false prophets vaitoprofita zvinhu zvamwari, yes, asi vari ma-false prophets. kuNew Testament kokuya kuna Acts kune chimwana chimwe chimusikana so chaigara chidanidzira, vana vaMwari, listen to them, these are the men of God, listen to them, these are the men of God, listen to them. Dena kuri kwana makore wanhasi we vangadei vakatoti ndiye mwana watoda we, imbotomupai drink afamba achiudza vanhu. That's why Jesus, some of the miracles that Jesus did, when he did those miracles, he used to tell people, go, don't tell anyone about this miracle. Don't tell anyone about this miracle. Just because someone is saying positive things about you, it doesn't necessarily mean that they're right. They're the right people to say it. Let me repeat. Just because someone is saying something positive about you, that doesn't make them your friend or your best pal or your partner. Or just because munhu auya akataura, vamwe vanhu vanongoziva zvinodiwa newe, vanokwanisa kungozvikrema. Akauya achingoti haleluya haleluya nokuti anoziva kuti murisisi wekuchechi, iwe kuti ati haleluya uyo, saka is the right person. Unoroorwa netsotsi, right? Nokuti even a dead clock is correct not once a day, twice in 12 hours. Dead clock. Benzi chairo chairo rinogara chiti mota yakafa, mota yenyu yakafa kabhareta,
mota yenyu yakafa carburetor riri wrong, izvo it's something else. But musi wainofawo carburetor, benziro rikapfuura chiti mota yako yakafa carburetor, pano mumwe munhu ari pasaidi anoziva nezvemota akawanawo zveshwa carburetor yakafa, anoenda achiti kune benzi rinogona kugadzira mota. This life hainambonyanya complicated, inongoda kuti uinzwisise in a certain way. You can use this saying in a positive way. Kuti you know what? Yes, murume wangu ake has perfect, but surely pane paanomboitwa correct. Maybe twice a day. Saying a dead clock. Zvinotidzisa kuti don't rule. Don't rule everything out. It's good to always be positive. Vaprofita mwachona anoprofita kuti munhu achafa. We all know at some point munhu achafa, tichafa. Saka munhu akaprofita kuti munhu achafa, ari right, munhu wese achafa. Chingangonetsa nje kuti achafa rini. So akaita coincident, handisi kuti vatendi semuzongodyira ipapapo. Just because munhu aprofita kuti ZANU ichawina kana kuti imwe nyika ichadini zvikabuda zviri true, maakutotora gospel iyoyo ndiyo yemodopesa nechinamato chenyu. You now believe in that person forever and forever and forever forever. Clock inoda kupota ichichekewa. That clock yanga iri correct pa 9:06 iko zvino zvaya 7, is it correct? That's the only way you can find out kuti clock yauri kushandisa iyi inoshanda yakati haishandi. By checking regularly, kwete once. Munhu anogara achicheka time na 12 o'clock kana clock yakafridza iri pana 12 o'clock anogona kugara achingofunga kuti wachi yakapengai, wachiri very accurate, yaita seku na 12 o'clock ndangona icheka correct, until musi wanokurumidzisa kana musi wanononoka ndopanoti hezvo zvinonyaya yakamira yakadai so. Munhu akati anokuda just because ati anokuda at the right time, imbomutaimirawo isiri right time, imbomutaimirawo uchitambura, imbomutaimirawo asiri negood mood, imbomutaimirawo awina lottery, woona kuti anokuda here munhu, imbomutaimirawo asipo uripo, uripo iye achifunga kuti haupo, umbonzwawo matauriro anoita nezvako. Vamwe venyu vamunoti vanodanana nemwe ava, ukangogadzira a simple ghost account yekamwe kamunhu kefake ukamupfimba kuinbox, shamwari unonzwa wakafa iwe, murume wangu akafa kare, handina mukadzina ghost. I'm not joking. Kuvhura profile yenheme Facebook ngosaka musikana kakafuratira kakadai so, ungoisa mapicture 4 or 5 woedha mawo mafriends 6 or 7 kuti isaita senge ghost account. Murume wako yogere naye unogona kudanana naye ari mukitchen uri muno, akada kudza kuti pane imwe mbuya yandogara nayo achireva iwe. Just because the clock has been correct when you went to check the time does not necessarily mean that it's correct. You need to check regularly, not just once, because even a broken clock can be correct twice a day. Iri pana 12 na 6 yakadai can be correct twice a day. Ukaenda midnight hey, yadwa midnight guys, ndio ukaenda mangwana maskana na 12 yatwa 12 o'clock pa clock yakafa. Ukaita mbiri wewe kunzi une watch inoshanda isingashande. So now when do that on day so it's good to be positive, and it's also good not to rule people out. Never ever rule people out. Timukaenda ko munonyeberwa kani, one day vachaenda vakawana iri time iri correct, vakaudzwa chokwadi, vakatobuda vana vaenda kwimi takaudzwa ne clock clock inogara iri wrong dero. No. So kune vane paranoia, be very very careful not
one day paranoia yenyu. Vamwe venyu makaramba nemukadzi handiti kana nevarume muchisuspecta kuti vanohura handiti. Let me tell you, manyaya ndinoda kudza. Munhu wakarambana naye akazodecide marambana mane 2 years marambana akazodecide kudanana nemunhu waimbomuaccuse. Do you know deep down not no vavagara vachidanana? Haya vavagara vachidanana. Izvotsvo vazopimba navo marambana. But in other words, vanogona kunge vavagara vachichivanawo zveshuwa. Pashandinoda kutaura zvokuti just because 7 na 6 vatipa 13 hazvirevi kuti 10 na 3 havatipi 13. 10 na 3 vanogona kutipa 13. 12 na 1 vagotipa 13. 8 na 5 vagotipa 13. Munhu anowana pana 13 anoti 7 na 6 zvavatiitira vamana zvatati kubva na 7 na 6 pataendako 7 na 6 vangosangana vachibva tipa 13. Usingazi no ndi 10 na 3 vasangana. Iyi answer ndi 13 years, but hai gwanhasi havasivo. Just because vanhu vanosimba kumba kwenyu every time achiba uswa kumba kwenyu, ukawana uswa hwabiwa one day rega ungogara wakafungira ndivo, nekuti dzimwe dzenguva ndi 5 na 8 vakupa 13, iwo chimwe ndi 7 na 6. Handidzi kana chikubetserai panapa, nokuti a dead clock is correct twice in a day. Macheso akazoti vamwe vakaudzwa hondo nemurwere wepfungwa vakamushora hanzi anorwara musaore munyusamdada nekuti ka just because benzi rati kune zinyoka kuseruko, it doesn't necessarily mean kuti nyoka iko. Yes, rakanyeba 5 times, but one day richati kune zinyoka, nairo risingadozivi kune zinyoka zveshuwa, zinyoka oririko. Vana venyu vanotambeko karuma mukatozofunga saka rairevesa, saka raiprofita. Kune inonzi coincidence in life. Mwari vavagara vachida kukuporesa iwe, woneswa mavoko musoro nomwe munhu anozviti papa, wobva wapora. I-dead clock iyo. Iwe wobva wati every time pawangonza cholera waenda kuna papa, every time shamwari unofa nechimwe chirwere chiri different, chimwe chinoda chipatara, zvimwe zvacho i-coincidence. Poda relationship yako iwe naMwari muri 2. Just because munhu ati ndokuda akakutengera mota, nzwaka, haungajaji kuti munhu anondida akanditengera mota kaniwe. Shamwari, love haisi kungojaja ne1 thing kana kuti nezvinhu zviviri, nekuti clock can be correct twice in a day, in 12 hours. Kana udaona kuti clock inoshanda ijume, huya na 3, huya na 1, huya na 2, munhu anokuda chaiye haangomutaimiri abva kubasa. Pabva kubasa patete akuvata chaanondipa machocolates, ngaambokupa machocolates musati mabva kumuka, nekuti dzimwe dzenguva kuti ari kukuda izvo ari kungokupa machocolates kuti muvatemese. Kwaari ipayment yekudula, iwe kwauri ilove. Murume anondida, murume wandaive naye indida uma naindipa maruva every Friday, andipa maruva. Izvo Friday ndio yanenge akutadzira achida hake kuti usamutsamwira, kana kuti Friday ndio yanoda lula, sanza ndikakupa lula ndoifuri kuba zvakanaka naka. Don't just rely on zvinhu 2 or 1 or 2 zvinhu kumake a decision in the rest of your life only because wasangana neclock iri dead ikakupa correct answer, or vice versa. Wakawana clock yakafa ichikupa wrong answer, kuti ndichatopfuura nekuva kune clock yakafa, ko ndikauya ndikaisa mabhati uchangobva ikatanga kushanda. Zvinhu zvemlife zvinoda masocial sciences, ngatidzidzei masubjects akaita semasocial sciences. Ndiriuzama kudii, kune masubjects anoita kuti munhu adzidze kufunga from outside the box. That way haumanipulatwi nevanhu. Manipulation iriko, unomanipulatwa nehama, unomanipulatwa nechechi, unomanipulatwa navanhu, unomanipulatwa neboyfriend, unomanipulatwa nevanhu. So izvo inongori clock yavo iri correct twice a day. Kubhadhara rent so kuclock kuti
clock inondibetsera every time na12 o'clock inenge oi choto bhadharai mari $2 every day. Imari yeclock yakafa until the day rauchaenda kuona 2:45 uchifunga kuti ona yakati 12 o'clock ndopa uchaziva kuti taibvisa chegume wrong check. My God, that's why ndichiti kana uchiprofitiwa don't say kumunhu achikupa maleading kumba kwenyu kune door here, kumba kwenyu kune curtain recolor rudzi rakaita green achita sini kana mava ndiprofita bambo ndiudzei ndakanyarara pasina no. And sometimes ukandiprofita inini ndichida hanguona kuti uri munhu wenhema because inini handiprofitwe. Mwari vanotaura neni direct. Mwari vanoti ukaona uprofitiwa, let me tell you, ukaona uchiprofitiwa uri stubborn nokuti Mwari vakatipa Holy Ghost inokuudza ega. Imanhu moda kunoprofita kuti wakadla mwana wevanhu iwe uchiziva kuti wakamudla, kuwesta energy, kuwesta chiprofita. Chiprofita chatinoda ndechekuti next week Friday uchasangana nemunhu uchanoona dhongi rakasungirirwa pamuti. Dhongi iroro roti mambo anorida wozoona munhu akasenga toda zvinhu zviri in future ndokunzi kuprofita. Chenyu chiprofita imimi, let me tell you, ndo zvinhu zvamuri wrong. Chiprofita chenyu mimi vanhu vazhinji ndechezvinhu zvakaitika last week kuti chamari munhu anoprofita adini andoza zvandakaita last week. Haana kuprofita, ane chipo chehistory. Regai kuti kana munhu ane chipo chehistory momuti anoprofita. And handi munhu anoprofita rufuti ninge achafa wese munhu achafa kana nemunhu asingagona kuprofita nosiziva. Ndikati munhu wese ari over 90 right now achafa in 20 years handina kuprofita. Kuprofita rewo hakusi kuprofita, wangotaurawo zvinhu zvaunoziva zvine effect. It's very likely that after 20 years kana une 90 tongararama up to 120, but you can actually even end up being wrong. Munhu wacho waprofita gorarama, but it's very very unlikely. So ndo zvinhu zvamunhu munongorova neheuristics, munogona kurova nemunhu. That's why kana kapastor kakangoita to psychology, say vana nepsychology, to little psychologist ngeto atinato ngoti baba a psychologist akaita pa munokuvara mchechi momo muchiti munhu anoprofita yasina. Sometimes munhu anenge asina kuprofita, but kune simba remweya mutsvene rinoudza munhu so unyazo uyu mweya uyu nyangwe iya zvinomubvundutsa. Mwari vanotaura naye so achipedza so that was a revelation. Shoko raanoparidza rinomutendeusa naiye. Uri kunzwa? Tova tinoda vanotaura zvichaitika mberi. Vazhinji venyu makaudziwa mukanzi this year is the year of what nana papa, this year ndaradzwa money, glory, money, the year of what. Asi February adachithingi gore rikavava zvokuvava zve. Kana umwe akamboti 2020 is gonna be a tough year, even then anga ari pakati 2020 is gonna be a tough year, doesn't mean that is correct. It can be a dead clock which just happened to be correct at the right time, or you visited the dead clock at the right time and then it looked correct. Ngatirege kupusiswa zvaireva zvezvo. Ngatirege system yekupusa nekupusiswa. Tisiyane nevanhu vanotipusisa. Kana wadecide kupusa, pusa hako but uchiziva kuti wakapusa. Kwete kubhiliva kupusa. Kuno mumwe munhu anokwanisa kunyeba. Kune rimwe benzi so in a short story. Benzi rakanyebera vanhu kati guys, pane hove dzakazara mumvura dzangofuma dzakafa hove. Kupi? Kurwizuku. Takurai mabhasikiti, vanhu vakatakura mabhasikiti nemabhasikiti. Benzi raizviziva tiri kunyeba obva raramba rakagara. But mamanyiro akaita vanhu vemuvillage vachienda kurwizi, benzi rakatanga kubhiliva kuti what if I'm right? Let's say hove dzedza ndiri kutaura idzi ndedzeshuwa. Rakatakurawo bhasikiti ribva ramanya richienda. Rakumhanyiswa kwete kuti rinobhiliva kuti kune hove, rakumhanyiswa nokuona vanhu varabhilivhisa vachienda. Uri kunzwa? Sometimes mhuka dzinozviita musango. Mhuka yovhundisa dzimwe dzese, dzimwe padzinovhunduka ishumba here iri kuya dzotiza, padzese dzichitiza ipopa iyo inopedzera yavhundukavo inotiza, asi iyo ndiyo yavhundisa dzimwe dzikatiza.
wasangana nadzo dza 10 kilometers down the road kunai vana mhara vana mhofu yomukono muri kutizeko chimari bvunzai uyu achitabona uyu pamunozopedzera ona even naye ari kutiza no indi achitongotamba ndajitika nobva vanhu vavhunduka ndikateverawo watize mabuda ndisare ndega. This is what happens in life. Munhu anotanga karuma so but vai vanogwara vaya haana kana evidence. Karuma kai kagotindirira kagodzoka kachidzoka kumunhu iye kakaruma kai kanodzoka kaine makushe so munhu yagotanga kutobhilivha story kurwa ndakazvibona achibuda muhota inini munhu anogwara uya anona ndiye atanga nhema unozvidza ndiye adzitange but akutodzibhilivha afana nemunhu yavhundisira mhuka yavhundisa ikatiza kukunda iyo ikaovhataka dzese vabvunza kuti muri kutiza tiri kutiza muri kutizei mukadzi uyu ndiwo taona achitiza kuvangu achitiza ndazongotevera vachitiza but uri kumberi kwavona ndazovabvataka kabhozi ndiri faster. Saka mese muri kutiza nhema ndo zvinoita upenyu izvozvezvo. Upenyu hwakuda kuti tifunge outside the box, nekuti vamwe vanhu vanokudiscourage pamafungiro ako havatomborina chekuita neupenyu hwako, chavo kungokudiscourage. Murume murikutamba nayo be careful, aiwa murume amenenyu, it's up to you guys. Vanodadana nainai iwe ugoropedzera wava believer, ugoropedzera kutofambisa ruma iwe futi yomunhu waida akapatsambondida maiwi murume ndakanzwa mbire nani wazatera maruma mazhinji anotaura vaya mamwe yacho unozonzwa munhu akuti andangozvona paintaneti yakanyorwa nani nemunhu akadzidza here kana nemunhu asina kudzidza a verified source here kana zvamazuva ndezvekungwara asi watomanya vanhu vese vamanya dungwe vakapedza fuel vachitiza chinhu chisiko chawacreata iwe newe ukapedzisira wakuchitiza wacreata. This is life. Aya anongori malife facts okuti even a dead clock can be corrected twice a day. Mukatama muchiti feeds vakashama anoita live vakashama ndakadai feeds vanoita live vakashama ndichingovhara pana musingaoni ndakashama here ndakapfeka one day ndokaruka ndaita live ndakashama mukati taizviziva taigara izvo no ndakapfeka zvangoitika coincidence kuti munhu aita live achibva kubathroom. Munhu dzimwe mbiri dzamunopa vanhu idzikaidza hadzisi dzemashuwa idzi, nyange ivo varidzi vacho vanovhunduka papa vanovhunduka so choza he rose a man from the dead ivo vachitoziva kuti havanombozviita izvozvo iri ngano yavakangotanga. Do you know kuti kupsychology you can start a story kumwana mucheche ukamuconvince kuti akaenda kumall yasina kumboenda. So many studies have been conducted zvoti tikauya kumba kwenyu tikatanga kudza munhu akauya kumba kwenyu akudza noziva kuti uri mwana mudiki wowo wakamborumwa nenyoka chikunwe chikabva chikunwe chabva pakauya muprofita akakubata ichocho chihombe kubva waradzidzwa kavanga karibu iro rivanga rako ne ndopa yakanga yaruma nyoka yacho. You start to believe it. We can make people believe in things that never happened. Kuita create a memory yokuti inotozoita traditional story ichaudza munhu wese nyami kariba pamwe story idzodzo handidzizivi but we don't know dzakatanga sei, we don't know kuti yaive here nyoka yacho ichiputsa mutangarangana wavakwa iwe ichiputsa, we don't know. Inogona kunge chingoriwo story yakangostatwa nemunhu zvinogona kunge zvakaitika ndirambi but zvanoda kutaura ndezvokuti you can actually create your own history, you can actually create something about you. Saka zvaunoziva nepower yekucreate something positive, then famba uchiudza vanhu nhema dzokuti you're a good person and you end up a good person kuvanhu. Regai ndzokorore futi inzwaika zvipei mareference ari good. Say nice things about yourself, usangomirira kuti vanhu vatare negative about you. Nyorawo zvimwe zvinhu uchisiyawo painternet about good about you zvisipo. This person is a good Samaritan. Nyora zita vamwe vari kunyora kachitori hure, vamwe vari kunyora chitori chii, vamwe vari kunyora chinodi. Nyorawo zvako uchisiya tsvaka munhu anonyora painternet womubhadhara ndinyorewo shamari nyora something good about me wosiya pagoogle pacho.
And who knows, zvikanyorwa zviri pagoogle ipapapo zvinokwanisa kutoklikiwa more than. Let's learn to fight fire nefire. Dzimwe nguva moto ukatanga kupisa panapa pabuilding inoi kana kuti payadhi pako, munhu akangwara anogona kunotanga kupisa mberi uko odzima. Vanoti benza randakaona akanositata umwe moto uchipisa. No, he's smart. Moto uyu pauri kupisa uchipisa ukasvika pakatsva hapachina chokupisa, wafa. Zvino imimi vamwe vacho munoda kudzima moto uri panapa, muchirova neshamhu muchiti mamwe mavesha achiwira kumashure kwenyu, muchirova moto neshamhu, before you find out shure kwako kuri kutsva because shamhu yauri kurova nayo uri kuti uchidai yobva yakanda moto kumashure kwako. Before you find out wakomberedzwa nemoto wakutsva panze kuti utizi wakuvhara kumeso, you get burned. Wotsva iwe kurova nemoto wangu wachida kudzima. Munhu akangwara sometimes vanoda kugadzira madhamu. Let me tell you secret yevanhu vanogadzira madhamu. Vaigona kugadzira karwizi kenhema kanoenda kakadai, mvura igobhiliva kuti hatukerera yakadai, vachivaka kwavanoda kuti dhamu riuye. Before they find out, dhamu risati rafind out, unoona kuya kwanga kwavhugwa kwavhagwa, roti hatidzokerei, unoona kwavakwa building yakasi. Before you find out, mvura ichienda kuya kwabviswa, yoona kuya kwanga chiti hatimbodzokerei kwe. Ndo zvinoita zvimwe zvitrap dzasatani izvo. Sometimes we get trapped by that. Vanhu vanogadzira dam ndati vanovhurira mvura yoita senge inoenda uko, mvura ichidhaivheta ichienda kadai vachivaka dam panapa, kana kuti vanovaka muwinter kusina mvura. Mvura yakawanda hakusi kunaya boom, vavaka dam end to end. Panotanga kuzonaya mvura yoti tine rutu yedu, before you find out pakutonyudza pakwirira mava nedam. So a dead clock this dead clock it's up to you to follow it or to scrutinize it or to throw it away. All I can say to you is find ways of testing your faith. Find ways of checking if you are in the right ground. Wakanga uri munhu anonamata uri muchechi, cheka kuti zvibereko zvechechi, because haungangoramba uchingosowa. Murimi akangwara chaichai anoziva kuti kune season of reaping and sowing as well, right? Kana wakanga wasowa sowing and reaping, wakanga wasowa ukaona zvinhu zvacho zvingameri, vaizviziva kumusha kwedu vana baba vedu vaiva varimi, vaiti handei tinokavurura, kwainzi kukavurura. Wakanga warima iwowe zvinhu zvikasamera, what we used to do, taitarisa kuti kwambona here tozvipanguva konaya ona zvinhu sedza mumwe yakadliwa nemakonzo, taenda futi tinokavurura pakamera tichijamba kunonzi kukavurura. This is what we need to do in life. Kavurura upenyu hwako, pawakadyara pakaramba kumera rega kuparasa, dzoka neimwe mbeu uchidyara pasina pacho, rega kubvisa yamera uchidyara that's a step backward. Siya yakamera uchidyara pasi pagap, pane gap, ndo zvataita tichikavurura tozofuka. By the time you ichiti kure before you find out dzakutoita senge dzakadyarwa same time, dzakuberekera na same time. Yes, that's proper farming. In our lives muupenyu hwedu ngatite izvozvo. We need to learn kuti even though the time might be correct, come back after 2 hours and check if it's still correct. Because if you just check once or twice in a day, you're not going to check a time, it'll go to 4 o'clock now. Ukacheka time iri kuti 10 past 4 right now, ukazoya mangwana makuseni na 10 past 4, unofamba uchiti clock is working. This clock is correct. No, the clock is not correct. You just coincidentally came at the right time. Not on the clock, but right time. Uchikama chimbodzoka after 20 minutes unoti hairambi chiti clock here. It sounds so simple, but this is what we do in life. We go to a church, toporofitiwa once. Hey,
Mwari uri Mwari ari muchechi meme hey yakamboita sei chechi yacho maiwe vanoprofita maiwe vanoprofita vakandiprofita kuchechi iyoyo a lot of people are in churches nekuda kwemiracle one yakaitika, and that miracle was not even a miracle, it was a coincident yakangoitika. Dzimwe dzenguva uri kususpecta kuti munhu wako anourara, wonyangira womwana achitaura nemumwe munhu wechikadzi waasingazivi ari kudobvunzawo direction, wotodzokera kumba kuti ndavabata mai vanoura, ndavabata mai vanoura, wodzokera kumba unovata, wodzoka same time a different place, wosangana naye achitaura nemumwe mukadzi. Izvo paita futi coincidence. Munhu anohura haasi munhu wekuti unoita sedead clock kuti wauya na12 wana iri 12 o'clock, wodzoka futi na12 manheru 12 woti saka clock inoshanda. No, kune zviito zvaunoona, zviitiko zvaunoona. Tsvakawo zvimwe zvinhu zvaunoona zvinoenderana, kwete kungojaja munhu nekuti wangomuona. Tsvaka zvimwe zvinoenderana nezvauri kususpecta zvacho, uchiona foni dzacho dziri kuvigwa here, munhu wacho ari kumboenda kubasa here, uchimushaya kubasa. Kwete kungojaja munhu ngoti one just because it's 6 o'clock. Yes, every clock, even a dead clock, is correct twice a day. Even a dead clock is correct twice a day. Yes. So, when you find something that you think is a fact, ask yourself, is it not just a clock that is dead? Yangwait kuti ndisangane nayo at the right time. Give yourself time, reassess, and go. This is how we can build facts, show that you are intelligent. Right? Nekuti ndataura example yemunhu anogadzira mota kuti munhu anogadzira mota anenge achizvigadzira mota anyazoti yagoni kugadzira mota iyi haanitoriwo zvake munhu kumusha akafita mombe. Iwo bva wati iko kune katambo kariko ndokandofunga kuti pafa mota. Iwo se havana mbogara vaita mumatambo kwavo. Even adero unogona enda ukashamisika makanika achimuti iri correct. Taita multiple choice, kanga nichita multiple choice uchigesa A B C A B B B A B B B, and munhu achiwana kana kuti 6 out of 100 just guesswork. Those correct answers kana dai dziro dzaive kokutanga dzikamakwa, examiner akamaka akati 6 ngatichingompai A munhu anogona. Do you know kuti 6 dzaunenge waona dziri correct dzedziya out of 100 dai dzasiri random, chinzi angotanga pekutanga. I'll give you an example, right? Munhu ari kuita maths akati 1 plus 1 is equal to 6, akazogona dzimwe dzese 20 dziri pazasi. Do you know that people will still be remembering 1 plus 1 is 6? Iye ne 99 out of 100. Trust me. Ukatanga nekukonewa. Vanhu havachakujaji nezvimwe zvauchazogona. Kana muchindonyeba nyorai kashitso. Wonyora number, first two maths wonyora wrong. 6 times 5. What is 29? What is 29? What is 10 times 3? What is 40? Then you write 30 maths below that, correct ones. 5 times 5 times 7. Do you know that when people see those first two, guys, nah, it's a bad screw. How can they not? It's like that. It's like a football match as well. A goalkeeper will have 5 clean sheets, and then we have one bad day where he's playing really bad and is costing the team. People who come to watch football will be like, that goalkeeper, no, he's got medals, that goalkeeper. No. How can he have medals playing like that? No. Oh, he's so bad. So how many times have we judged people? No one mistake. How many times have we judged our own partners? No one mistake. Or no one weakness. You are judging your partner to an extent of finishing your marriage. No one mistake. Do you know that if you get 2 maths wrong,
you still get an A, 98%. If you get 20 maths wrong, do you know that you still get an A, 80%? If you get 25 maths wrong, do you know that you still get 75%? An A. Do you know if you get 30 wrong, you still get 70%, which is an A? Yet iwewe unongowanzwa one wrong answer and you judge a person with that wrong answer and you throw them into the ditch. No. So let's learn and let's get to know that even a dead clock is correct twice in 12 hours. It dead can be correct twice in 12 hours. Thank you so much, guys. Thanks for watching. I hope I've taught you a little bit about life in general. So in love, ziva chinhu ichi. Just because someone has said one right thing or two right things doesn't make them miss right. And also, just because they've said 5 wrong things doesn't mean that they are not missed right. I'm not going to have 5 wrong things. I'm going to have 95 correct. So we need to think. Have a list and check on the list. Okay. This guy he keeps on getting it wrong here. Check. Could be exam paper, if it was out of 100, awanangani. Look at it that way. Also knowing that even a dead clock can be just correct twice. Correct. Every situation in your life, your workplace, your church, just check. Is this not a dead clock? Am I not in a dead clock room where this clock is wrong, but that one becomes correct because this one is wrong, or that one is correct? If we have 24 clocks here, we could end up in a house of dead clocks that are correct at some point during the day. So we're not gonna that house in a my watch are correct. Mumba mukapinda ine watch are correct. Pane mwenye 12 o'clock. So that's 12 o'clock. It's 12 o'clock or 21 past. You could actually believe that you're right when you're very, very, very wrong. Or you could believe that someone is wrong all the time when on that day they'll be correct. So, dzimwe dzenguva murelationship mako imomo munhu wauri kutamba naye uyu, let me tell you, kune vanochita veve. Kana uri munhu ari married uchichita, especially mukadzi uchichita on your husband, just know that person you're cheating with, no matter how secretive they look, they all will always tell 1 or 2 people. There is someone who knows about that. Because trust me, munhu wese anochita with a married woman anowana 2 or 3 vanoti, minimum 2. Lake raunongozongoita chete ndokuti 2 ivavo zvavanodecide kusa. This is a fact. I know people won't believe this. Kana uri mu relationship right now, uri married, uchichita na Benten kana somebody, that somebody uri kuchita naye, no matter how much akuti promise say kuti akudze munhu, ane vanhu 2, at least 2 vakatombobudza, kana more than that vanobudza unoza mukadzi ndodadana naye nditokudza izvi chakuradza bona ndikuradza ma-V11 anokuradza so achiradza vamwana ma-V11 andouya kumba kwangu chakuchakuiye mukadzi iwe chizviputimidza putimidza chingwa twakapenga. Unongoriwo nelaki kuti zvake murume wako uyo wakamudlisa kana kuti murume wako uyo akazungaira wakabuilda trust, because vanhu vazhinji vanohura chikadzi they build so much trust kumurume wavo zvekuti murume wavo nyange wakavaona wakashama zipi yomurume iri pasi haana pfungwa idzodzo. Heads up me, you're doing very well. Vanobhilivisa varume venyu, but be very, very careful. Kune 49 days dzembavha and 1 day for the thief. Sorry, 1 day for the police. 49 days for the thief and 1 day for the police. So for 49 days unogona kuvharavhara uchihura uchidii, but kune 1 day repolice, and 1 day repolice rouya
So you are not going to get away with it. At some point, pane paunongozo karo zvongoti nekuti vanhu vanoita navo, people always say, if I tell you something, don't tell anyone. Right? You fail to keep it yourself, and you're telling me, and you want me to keep it a secret. You fail to keep it yourself. The fact that you're telling me shows that you can't even keep it yourself. But you want me to keep it. Best friend, ana best friend wakevo. That best friend you have has got another best friend as well. So best ana best wakevo. So as you, munanogo the secret here, he who gossips with you will gossip about you. It's a fact. He who gossips with you will gossip about you. It's a fact. So if you tell me a secret, I'll have someone also that I trust, that I think I should trust, and I'll tell them your secret, not mine, your secret. And they will tell another person also they trust. So within an hour, that secret could end up in 5 hands. So there is nothing so-called best mate or best friend, because that best friend has got another best friend as well elsewhere, if not many best friends. The moment they don't think about, can I tell you a secret? The person is already thinking of who will be next to it. And then tell me. They're thinking, secret. I really need to go. They're gonna tell a secret. Who can I tell? Who can I tell? You know? Thank you so much, guys. Thank you so much for visiting my channel. It's Handy Leon Mapira. Those who will see this later, keep on sharing my videos. The topics are random, unless if you inbox me, could indeed discuss about anything. But today, I hope ndakupa a lesson. My 40 minutes is done. So thank you so much. I'll be doing these every now and then. Panopa channel, Handy Leon Mapira on YouTube. Thank you. Bye-bye.